ari kurasika njere padiki zvichitoenda zvichitoenda musango. Zvakatanga sei? Kutanga kwazvo akatotanga urwere paropa rake. Achinzwa chi? Akangoya urwere hwekungoti aingovhurumuka kutaura kuti ndiri kuona vanhu vari kunditeera, ndiri kuona mhuka dziri kunditeera, mhuka dzese. Ndingangoti mhuka dzese dzinotyisa ndo dzaaitaura mazita acho kuti mhuka idzo dzese dziri kunditeera. Kuti mwana wamengu asi situation yakaramba ichingonditaridza kuti zvinhu hazvisi kuchinja. Pakugara kwamaita sofa kuno kupindura makauya naye muchinetsana mugweru, muchinetsana naye munzira imomumu, iye zvinezvi maane shanduko yamati maona here kubva kushandirwa kwamakaita namadzibaba aPetros, vana mukoma vasati vauya nekusvika izvinezvi vauya? Pari zvinezvi shanduko yandiri kuona ndingati kutaura kwake kuri kuita kuchidzikira. Anga asingarari chero usiku aigona kutomuka otanga kutotaura non stop. But izvizvi usiku anotorara, haatauri nemunhu kusvika kwaedza. Haana kana chaanotaura kana one. Asi ndangonzwa baba vachiti rako dambudziko handiriverengi rinopera ne2 minutes. Saka ndinongotenda kuti vane matambudziko uyai kuna baba Petros mubatsirwe matambudziko enyu apera. Ega ndanzwa mumwe mufaro wekuti ini ndiri kufara because ndinoziva dambudziko rekupenga kwemunhu. Munhu akupengesa haanambosiyana nemunhu akuuraya. Kufa kwese watorerwa zvese. Watorerwa zvese because hauchaziva zvekuita. Ende munhu yakauya kunoku achingofamba achingopopota achingotuka achidii zvakawanda zvaiitika. Asi panapa ndiri kutenda Mwari nokuti ari kukwanisa kurara. Pamwe pacho zvazve apo neapo kuti unotodza kuti yezvinhu zvaakuvhurika wonyarara ako. Asi nguva zhinji anenge akanyarara pamwe pacho anotobvunza vanhu zvinhu zvine musoro. Akutoitawo nyaya nevamwe vanhu kumboko. Asi zvinhu zvine makore, zvine vaprofiti nevamwe vaitovimbwawo navo zvisingarevi kuti ndiri kuvashora because mumwe nemumwe ane chake chaanogona. Iri basa rangu iri. For the purpose of tracking and recovering your stolen mobile phone handset, LK Cellular Connect Zimbabwe is here to put back a smile on your face. To enhance mobile phone device recovery efforts in Zimbabwe and deter the user of stolen cell phones, all you need to do is to find your IMEI number on any phone by dialing *06# and store the 15-digit number somewhere safe. When your phone is stolen, notify the police with your IMEI 15-digit code, then bring the police report to LK Cellular Connect Zimbabwe. Tracking locally and internationally is our everyday business. Remember, for only $1, we can keep safe your IMEI in our state-of-the-art system by registering in advance your mobile devices with LK Cellular Connect Zimbabwe via our website. For more info, call our help desk at LK Cellular Connect Zimbabwe. Our business is to combat smartphone theft in Zimbabwe. Vatariri vepaSly Media TV makadiko tinoku chingamidzai nemufaro pano pa nepfenyuro yeSly Media TV, nepfenyuro yatekeshera pasi rose. Iri nepfenyuro inokunzirai maprograms atingati ndemhuri. Maprograms ati munogona kunge muchiona pano paSly Media TV ndemamwe atinoita mumajere matinopinda tsanangura nevanhu kana kutaura kana tichita hurukuro nema-inmates ari muprison vachitiudza kuti vakapinda sei mukati meprison uye nyaya yakavapinza yanga iri yei, uyo zvekare vave papi pazvidzidzo zvavanenge vachiwana muprison. Nokuti vamwe vari kupinda vasina ma-O-level vobuda vane ma-O-level, vamwe vanobuda vasina course asi vanozobuda vane course nekuti ama-correctional houses anodzoreredza vanhu kuti pavanobuda muprison vadzokere vari vanhu vane zvavanenge vadzidzawo, vasazoramba vachidzokera munyaya dzekuba nekuti vanenge vane zvekuita, nokuti vazhinji vanoba vanenge vasina. Uyewo tinofamba kumativi mana enyika zvichienda nekuti imi vateereri
kana kuti vatariri veSly Media TV mukanzwa nyaya dzezvinoyera zvinotyisa zvinoda kufumurwa nezvinoshamisa munotorovera runhare kuti kune nyaya yakati imunoziva kuti tiri varume vanofarira makuhwa tinobva tadzifambira tichienda tichinonzwisisa kuti zvakamira sei. Kutaura kwandiri kuita iye zvinezvi tine nyaya yatakafambira kuZumba Maramba Pfungwa iri nyaya yemusikana akanga achirohwa asina kupfeka achinzi atora murume wemunhu iripo pano paSly Media TV. Nemi ukamuda kuti tisvike kwamune muri panhamba dziri pascreen idzodzidzi tibatei muchitiudza kuti kunoko kune zvinoshamisa kana kuti kune zvinoyera zviri kuda kufumurwa tinosvika ikokoko. Semazuva ese ndiri kufamba ndinaye Tatenda Mapiri tiri mubhindura nhasi uno. Vanotiteera vakunzwisisa nekuziva madzibaba Petros vane nguva tichishanda navo pano paSly Media TV vachishandisa phone number imwe chete yavakatanga kushanda nayo kare vachinje zvichireva kuti munhu anofamba nenzira yakanaka asingaite zvikatsaudzira zvaunozonzwa munhu phone number yakachinja haichaite through haachabatike munhu yaazoita sei. Saka tine chivimbo chekuramba tichingoshanda nawo uyewo zvekare nhasi uno tiri kusangana mubhindura imomo tiine testimony yatoda kunzwa ndiina vahanzvadzi vandinavo panapa kuti tinzwe kuti ndeapi mabasa avari kubatirwa namadzibaba Petros uye vakavaziva sei nekuti avasi vagari vamuno mubhindura. Amai ndinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Ndinotenda baba vangu. Iyo SLy Media TV makaizivawo sei? SLy Media ndakainzwirawo ndasvika kuno kubhindura ndokwandakatanga kuiziva. Handiti? Ndaisati ndamboinzwa. Mamusati mamboinzwa sei? Kana mabva pana muchanoparidzira vamwe here kuti kune TV yemakuhwa. Handiti? Imuri kuno kubhindura mabva kupi? Ini ndiri kuno kubhindura ndakabva kubhikita ndokumusha Masvingo. Mvura yakanaya here gore nokubhikita kuMasvingo? Mvura yakanaya vakatorima zvanga zvakutsva zvasi zviri nani. Zviri nani. kuMasvingo ndiko munoti zvokwadi zvomene nechana chaatete. Chana chaatete zvokwadi ndinorapa zvakadaro. Anzi gwendo gwegweru gwamunangaga gwakona. Chokwadi. Gwagugwa negugwe. Ndo mutauro kwedu chaiwo tiri makaranga. Mazvona ndiriwo kwenyuka. Tiri kuseka zvedu asi mazuva apfuura aya manga musina mufaro pachiso chenyu. Chii chakakusvitsai kuno kubhindura? Chakanyanya kundisvitsa kuno kubhindura kuti ndizosvika nzvimbo ineyi inyaya yemwana wamai vangu asiri kuita zvakanaka. Ndo chakandisimudza kubva kubhikita kuti ndiuye kubhindura. Asiri kuita zvakanaka, ari kunzwa musoro here? Mwana wamai vangu akunzwa musoro. Kungoti hatipindei nemo. Tiri kuita makuhwa edu tiri tuwani. Asi kuti ari kurasika njere. Padiki zvichitoenda zvichitoenda musango. Zvakatanga sei? Kutanga kwazvo akatotanga huri urwere paropa rake. Achinzwa chii? Akangoya huri urwere hwekungoti aingovhurumuka kutaura kuti ndiri kuona vanhu vari kunditeera, ndiri kuona mhuka dziri kunditeera, mhuka dzese. Ndingangoti mhuka dzese dzinotyisa ndo dzaaitaura mazita acho kuti mhuka idzo dzese dziri kunditeera. Asi ukada kumubvunza aigona dzimwe nguva aigona kungoita kunge ari right. Nguva diki otonzwa kuti vanhu vaya vasvika vatogara dare vakutorangana vatova nemeeting zvototi nhasi pamba panapa panotoitwa pati. Saka zvainetsa kuti vanhu vari kutaura varipo vatisingaoni zvonza noita kunge usinganzwi here, hauna nzeve here, teerera unzwe panzapa pane vanhu vatogara dare vaita meeting varoda kuti panapa paitwe pati. Saka ndaibva ndatya kuti pati ingada kuitwa panapa ipati rudziye munhu achirwara kudai. Boza aigona kungonyara ngoti zi otosvima musodzi, hapana zvaaitaura zvakawanda. Saka nekuda kwekuzongofamba mati akauya aibva kupi? Ndaendinaye kuSouth Africa. Maigara meSouth Africa. Ndokwandaende naye. Alright. Saka takazotomutamisa paaigara ndobva ndagara naye pamba pamwe chete. Semukoma ndikati ndimboona kuti mwana wamengu asi situation yakaramba ichingonditaridza kuti zvinhu hazvisi kuchinja, zviri kutoita bad to worse. Kusvika tanyatsokuona kuti situation tiri tega vana kuno South Africa hatichaikwanisa.
mwana akude kuti titomenesa kumba. Tobva tangokumbirawo kune vataingonzwawo kuti kuna anengi unogona kubatsira kuna anengi tikatodwe munhu wedu kutotaura naye chachakutinzwanani chachoka achatonzwanani kuti titumupinze mubhazi chapi chauka achatonzwanani. Saka tiri kungobatsira anongokwanisa hake kungodzikamisa 2 minutes tikwanisa kufamba naye mubhazi. Tobva tangoudzwawo zvokuita nguva ichei ndobva ndateedzera zveshuwa akabva adzikama. Tobva takwanisa kupinza mubhazi ndobva ndamukwidza iye nemurume wake vachibva vauya kumba. Pakukwira bhazi ndakasara nokuti ndanga ndiri pabasa ndikati chitungamirai ndozodii hangu ndozoteera kumba. Achibva vauya nemurume wake kumba. Alright. Masvika kunoku Asvika kumba ini ndakasara South Africa ndakatomboita mwedzi ndiriko. That was 2024 muna September. Tiri muna September kudai ndakasara ndikapedza September wese ndikapedza October wese ndanga ndiriko Cape Town. Kundopera kwa October ndapananzota situation iri kumba kuna haisikuita. Mwana haachatorari, haachagari, haachanyarari, nani stop kutaura. Saka zvautodai mimi makatanga kunzwa nyaya muri koko kuti nyaya yakafamba sei uye zvimwana chichakaitika muri Cape Town. Saka wanonyenga akwira auye kuna atudza kuti chichakaitika pamwana. Saka varatoonekawo varungu ndikati ini ndomboenda kumbasi zvokudzoka kwanga sandaziva ndichadzoka zvarini. Because nyaya dzandiri kufambira sandaziva dzinopera reka kuti hadziperi. Ndabva ndangosiyawo basa ndobva ndapinda murodi ndobva ndauya kumba. Ndichiuya kumba ndakambotsvagawo kwekupotera kumbotsvaga kuti nyaya yedu yatinetsa. Kusvika ndazosvika pamba pane vabereki. Ndobva ndavataurira nyaya kuti nyaya yamwana wakangotanga achirwara achiita kunge kuvhumuka, kuita kunge ari kuona vanhu vari kuona, kunge munhu ari kuteerwa nezvinhu, kunge munhu ari kutotumwa kana munhu ari kudainzwa kunzi huya achingofamba. Ndomatangira akaita nyaya kusvika mwana akutotanga kutotaura zvokutorwisana nevanhu. Vana vake chai aitotora miti kana kutora zvigunwe achinong'ona kuti mwana wangu atopiwa chekudya, uda kutouraya mwana wangu, muda kutoparadza, muda kunditora zvinhu zvangu, ndakashanda pfuma dzangu, achitaura zvakawanda. Saka semhuri tinomboedza kuonesana kuti pazvinhu zviri kutaurwa pane wefamily yedu here akambozviita kana ndakambozvibata because anotaura nyaya yemasports, kutamba mitambo yemaworld cup kana kubheja maloto. Kwedu isusu kufamily akamuudza pana akambohwinawo here loto because handiti ndakapleja ini ndikahwina loto ndine mari yangu yakawanda. Hakuna. Tobvunza kwedu kufamily anotaura ndine mabhazi anofamba anotopinza mari every day anoenda Zimbabwe to Cape Town. Kwedu kuna akamboitawo zvemabhazi. Hakuna tinoziva akamboita zvemabhazi. Asi anoti ndine mabhazi, ndine magonyeti, ndine chii zvose zvingori expensive ndezvake zviri muzita rake. Ndo mamiriro akaita nyaya. Alright. Pamakauya kuno pane kumwe kwamakamboenda here musati mauya kuno kubhindura kwamadzibaba Petros? Ndisati ndaenda kuno kubhindura kwamadzibaba Petros ndakambogara naye kubhowera. Nzvimbo yekubhowera ndapohwawo dzimwe nhamba. Zvikanzi kuna baba variko vanozvigona izvi endai naye. Zvechiwa ndakaenda naye asi vakazamawo semaziviro avo sekuti vanhu vanga vagara chingoti vanhu vakadai ndo vanhu vandoshanda navo pano. Vakaita muitire wavo vaikwanisa. Vakasvika pakuti izvezvi handifungi zvichiri zvekupenga. Panenge pane imwe nyaya iri kuseri kwekupenga. Nekuti dai kuri kupenga zvingadai zvangu zvatopera kana kuti pandamupa zvandamupa izvo aifanira dai arara zvekutoti aizotomuka kana mangwana. Asi havana kuiprofita kuti ndei. Asi havana kunge vanyatsa kutitaura kuti eda kana nyaya iri pamba iri pamwana uyu inga vakangotaura kuti inogona kana dai ingari nyaya yekupenga zvingadai tazvirapa zvapera. But kuseri kwemwana kunofanirwa kune nyaya yengozi iriko irikuita kuti ngozi hairapiki because inenge itoti endai mundondiripa ndokuti nyaya yangu idi ipere. Mukade kuitsikirira haitsikiririki. Saka takabva tangobva ipapo kubhowera kwacho. Mamagarapo kwenguva yakadini? Ndakagara naye bhowera 3 months. 3 months. Alright. Ndinaye kubhowera. Alright. Pane kumwe kwamakazoenda here musati mauya kuno kubhindura? Ndichibva naye bhowera ndakatouya kumudzosera kumba. In fact akatonditiza. Ndakamira kuti ndiitirwe zvandanzi ndimbokuitira soti wasvika naye kumba. Musikana akabereka mwana wake ndotora bhegi rake ndobva aenda paroad. Anga asina kana cent kana 2 cents zvainga asina. Asi ndakazotonzwa kuti munhu atosvika atova kumba. Takada kuzosora kuzotofona zvikanzi too late munhu amutsvaga atova kumba atozorora kudhara. Afamba sei nokuti abva kubhowera achienda kubhikita. Achienda kubhikita.
Totenda Mwari kuti akasvika kumba. Akasvika kumba. Takatonzwa kuti afona masikati sikazvikanze munhu wemutaura atosvika. Atofamba bhozi yanga iri weekend yanga iri Saturday. Machiefs anenge achifambira nyaya dzawo. Saka akangotakurwa nemuta dzaenda kwachief. Kusvika main road. Amene akatakurwa nani akangotsanangurwa nyaya yake ndobva angomutakurawo. Ndomusiya pabus stop. Bus stop ibva apinda nemwe mota. Kusvika asvika pamba. Takatonzwa kuti musikana atosvika atopamba nemwana wake nebhegi rake asvika kumba. All right. Saka mati pane kumwe kwamakazoenda futi. Tichibva ipapo. Ndakabva ndambomusiya maoko evabereki. Tikati ini ndakumbosiya musikana ndombofambirawo dzangu nekuti ndine dzanguwo. Munhu wese ndodawo ndimbofambirawo ndimbobatsiridzawo ndichigadzisawo dzangu. Ndobva ndamusiya musikana. Ndamusiya kudaro ndatova nenguva. Bhozi kubhowera ndakabva naye muna January kana ndisingakanganisi. Pandakamusiya ndandatawa almost kuma 5-6 months ndamusiya kumba. All right. Isaka imimi madzibaba Petros makavaziva sei muri kubhikita ivo vari kuno kubhindura imimi maigara South Africa? Kuti ndizoziya madzibaba Petros. Inini semunhu wataura kuti ndaimbofambirawo dzangu. Dzandaichedzawo kugadzisa asi dzichitadzikanawo nevanhu vakawanda. Ndine munhu wandakataura naye. Munhu wavo kuziya. Ari munhu futi womumaraini watakangokura tese. Saka akangabvunza kuti WhatsApp yake haisobatika. Tiri kudza foni dzako dzikuenda voicemail. Uri kuraramirepi? Ikati ini ndiri kumusha. Umboita zvekumusha bhozi zviri kundinetsa zvinoomira zvakanaka utano hwanga huna kundienzana. Ndoda kuti ndienzanisa utano hwangu ndigone kuzoshanda. Zvikanzi chichikunyanyaonetsa ndikati zvinonetsa muupenyu zvakawanda. Zvikanzi kana wanetseka kudaroka pane nhamba dzandinadzo. Rega ndikutumire nhamba idzodzo kana ndakutumira wafonere unzoti munhu iye anobatika papi. Ndikati munhu ari kupi? Zvikanzi ari koko kuZimbabwe. Zimbabwe papi? Bhozi so far ndiri kwaLusapi. Ndiri kwaLusapi mazuva achiwa. Zvikanzi kana uri kwaLusapi iwe fona nhamba ndidzo zama unzo dzinoringa here. Kana dzikaringa wokonfirma kunzwa kuti munhu anowanika papi ari nzvimbo ipi. Zveshuwa nhamba idzi ndakatombodzichengetera kwevhiki rese. Ndikati nhamba dzanapowa dzawandisa. Zvandafambira zvacho ndiri ngofamba hapana chiri kufamba. Saka nhamba idzi ndimbodzichengeta. Ndozodzishandisawo kana ndanyatsokuona kuti zvaandipresa. Ndobva ndachengeta nhamba dziya. Pandakatichengete vhiki iroro ndobva ndafonera kumba. Ndikanzi kuno kumunina zvatanga futi. Ndikati iwo ini ndiri kuedzawo ndimbogadzisawo zvangu. Zvemunina imbondibatsirawo vamweni mumbomirawo nemunina ndombomirawo nedzangu. Zvikanzi zviri kuno zvichatomboiti nani stop kufamba. Asi kuchazorora akabva kupolisi nhasi mangwana kuchikoro abva kuchikoro mangwana ava ari kungoramba achingofamba chindiri kufamba kusvika ndaona mari kuti vana vandi vaende kuchikoro kuti paita problem kuti mwana wake aidzingwa kuchikoro. Zvikanzi handingaiti kuti vana vangu vagare kuchikoro. Ndofanira kundifambire nyaya idzi kusvika vana vangu ndaona mari kuti vaende kuchikoro. Ndobva ndakati regai ndifonere pane nhamba dzandakapiwa manje. Ndimbonzwa kuti havakwanisi kutiitira munamatiro kuti ambodzikama asafamba ngekuti mvura iri kunaya. Anogona kuzotorwa nerwiziti chiti munhu ari kudzoka obva ayeredzwa. Ndobva ndakafona nhamba dzamadzibaba Petros ndobva dzaita through. Oshuwa nhamba idzi rotoringa. Ndobva ndofona baba makadini. Nani makadini nani muri kupi munhu waMwari? Ndikati ndiri kwaLusapi. Dambudziko ndikati dambudziko ndine munin'ina wangu atambura nditatambura naye. Asi kurara anoswera achifamba. Haazorori Mavatsanangurira zvese. Kurara chete. Kana ari masikati either achange achitaura kana either achange achifamba. Kufamba chete ndokwaanenge achingoita kuti akangofunga ndoenda kwakati otoenda. Afanira ndoenda kwakati otoenda. Basa repamba achaditi anze munondishandisa. Makundoita mushando wenyu. Ndopa ndakafona. Ndafona paya ndikati baba ndibatsire nemunamato. Ndoti munhu akwanisa ake kumbodzikama. Tikwanise kutsvaga pokumboenda naye. Baba ndopakati zvawataura zvatonaka. Chimira ndimbopinda pamunamato ndizoti nhau yacho inokundikana here kana inogadzirisika here. Wondifonerawo panopera zvimaminutes ndendanzwa kuti nyaya iyi inogadzirisika here. Zveshuwa ndakakata foni yangu. Ndobva ndazofonawo after 30 minutes. Ndobva ndanzwa baba wadaira foni. Kati baba mati ndidini ndiri kuda munamato kuti munhu adzikame. Zvikanzi kuti ndiite munamato munhu iye ari kokoko. Ndoni zvechibuda. Iwe wesumuka uye nemwana wame ako kuno. Kari baba ndiri kwakasiyana. Mwana wame ari kwake bhikita kumusha kwatoberekwa. Ini ndiri kuno kwaLusapi ndofambirawo dzangu. Saka ndomutora sei munhu yekufamba neparodhi anotonetsa. Nekuti anenge achida kuti iwe wotedzera zvandinoda ndozvamufanira kutedzera. Saka ndosumuka naye sei. Zvikanzi ndichaedza kubata munamato ndiri kuno. Asi ndinoimba kuti unosvika. Kari baba kwandiri kure nemunhu wamuda ndifambe naye.
ameno ndikakunda zvikanzi ndati kunoku kubhindura uchasvika chero zvichakuomera zvichakuremera asi unosvika saka ndakangoti kana wanyatsoteera kuti zveshuwa ndinosvika nemanetsere anoita nezvaanotaura zototadza kunzwanana ndinosvika here bhindura ndibva ndati oraiti hapana kushata baba regai ndichitaura nevanhu vari kumba ndikwanise kusangana nemusikana zveshuwa nyibva ndataura nevanhu vokumba achibva wasumuka namai nyakubereka ndowakasumuka naye achibva kuti mai hazviti ndirambe kuenda kumberi uko tangai maenda neni kwandakaroorwa ndimbondopuwa tsamba yakwakanzira achibva vaenda naye zveshuwa ibva vandopuwa tsamba yakwakanzira kanzira wakangonyorawo tsamba yake ndobva adhina ndobva amupa ndobva azopinda mubhazi raratwate chimangwana racho namai mai vapinda naye mubhazi vauya naye ini ndandatomumirira ndanda mamutare agara mamutare muya musikana asvika zvikanzi hande pamapurisa tobva tenda pamapurisa paya katoda tsamba panapa pamapurisa tasvika pamapurisa takaendawo ndovatsaura vanhu we zvamutoona idambudziko randinaro irori mapurisa akanzwisisa ndobva aisawo chidhindo musikana chaenda mberi wenyu yake inoperera Hararewo saka famba uende Harare nguva ichakanaka tasumuka nemusikana paendapo bepa nemapurisa paenda toanaenda toti mai michito ruiteni chidzokai kumba bozi makura kuti muzoramba muchifamba muchedza zvoita musikana hamuzozvigona chisiyaini ndichifamba naye totorwa zvibhagiro chidi tichienda kwatiri kuenda tapedza pamapurisa paya zvikanzi aiwazvo nyaya haiperi kumapurisa handei kumapassport offices ndokune nyaya yangu ndokwandakaapply passport handei kumapassport ndokuziya kudai nzira hachaiziya akumboti achirasika zvikatazoti nzira ndei vatenda pamapassport office paya ndasvika paya ndatomubatwa rafu paya zvikanzi iwe unongoruziva zvakaita pamwana ndikati handisiuziya mwana ari kutorwara saka sei uri kuganira nyaya dzake mira iye atsanangure nyaya dzake kati munhu ari kurwara zvikanzi aiwa mira ataura nyaya yake ndopakabva abudisa passport yake abudisa chitupa chake zvikanzi ini ndikuda kufambira nyaya dzangu zvinhu zvangu zviri kudyiwa zviri kuparadzwa nevanhu saka ndoda kuti ndotora zvinhu zvangu zvikanzi tipe pepa rako budisa chitupa ndobva abudisa zvinhu zvake zvikanzi oraiti Esther nyaya yako tadi tainzwa tipe tidhinde ndobva angotora ndobva anyora ndobva isa chidhindo zvikanzi Esther takudhindira nyaya inoperera kuHarare saka iwe Esther enda ubata bhazi nguva ichipo uendepi uende kuHarare ndokunoperera nyaya yako tabva pamapassport office zvikanzi aiwazve kadzoke futi kumapurisa kwatabva ndokune nyaya kuti chipuhwa pepa rekupinda naro mubhazi hatifaniri kubhadhara hatisina mari yadai kumapurisa kwaakure kwati ari kuno kuti akumusoro kwetauni betatende parodhi zuva riri kufamba tobatenda pamapurisa zveshuwa ndakamanikidza ndakatoona kuti rodhi kwacho ari kuramba handei kumapurisa zveshuwa ndobatenda naye pamapurisa paya tasvika pamapurisa nomupurisa aiwa hatichaiti izvozvo zvokupa vanhu mapepa ekufambisa ndikati uye munhu ari kurwara ndinzwidzisei ngonyora chero zvamangonyorawo ndakarohwa netime zvikanzi hatinei nazvo zvokuti wakarohwa netime izvo iwe tora murwere wako urowe pasi undokumbirana newebhasi kwete panapa iye ari kuzvinzwawo iye ari kuzvinzwa saka pakanzwa ipa pakati kana musingadi handikumanikidzei inini mwana wamenga handei ndobva nditoti handei taenda paya kasaka patakende pi ndikati takenda nokwera bhazi tiende Harare tibate time wodzosvika maofisi ekuHarare adi avharwa haana kumbonetsa paya tatosvika parodhi paya da kuti bhazi harichauyi parodhi ndatomira kani takangomira panapa pachiri kufamba ngatidzoke kurengi ndokune mabhazi tikati makumbo angu akurwadza patafamba kwaakura zvikanzi ngatikatidzoke kurengi ausikadisara wakamira papo ini ndakutoenda akabata bhegi rake nemwana wake akutoenda ini ndichasara ndakamira hazvichaiti bhozi ndikasiyana naye tatopesa ndosumudza mabhegi ndakutera patata kuti dzike vazoona bhazi rakutoya CAG ndobva tatomisa paya ndobva tatopinzwa mubhazi tapinda mubhazi ya tatogara tatofamba tatoenda hapana anombonetsa anombodini mubhazi momo yakatonyarara zvokuti vanga varimo hapana katomboziva kuti munhu wandiri kufamba naye arudi problem yazoti andatowa macheki mwana wabati ndiri kuenda kutoileti mama watangawo zvipiwowe ndabva ndadzika paya ndaenda nemwana tinda mai nemwana izvo mai vari kuvhurawo bhegi watora chitupa chake watora pasipoti watera futi mashure mangu muya indiri ndiri bhizi nemwana ko iwo wake ndipisikanzi handachida kutobudawo ipapo ndikati auraiga chimhanya tidzoke kubhazi pandomhanya kudai nebhazi time tamira kudhara ndotonzwa bhazi rakutoredza pito ratosumuka rakutoenda ndasara paya ndachibata ye mwana mabhegi asara mubhazi iye ane chifoni chaainacho ini ndine yangu foni yangu iri kushanda nemaminedzi chete iri kufonera econet chete yake ine mari inofanira kwese kueconet nekunetwai yangu ndadai ndikati yangu 00 tasa namba dzako ndakitadza kutaudza kuti ane netwai zvikanzi usangotumbinika mahara unobata bhazi riri kufamba iwe udautera netsoka ofoni utaura ndakonda kuti amire bhazi nderangu iri rinomira taura naye ndobva ndatora nhamba dzako ndai papepa ndobva ndaisa ndobva ndafona paya kwenda kuita wandisiya ndati ndidzike nemwana wobva wasumudza bhazi saka ndondidini apa kunze kwasviba zvikanzi ndondiwani ndatomira parodhi ndatopaka iwe tsvaga mota ikoko
mushikashika unditeere ndakatopaka parod tsvaga mota izvezvi pandiri apa tomboitika nadhola ukatobhadhara dhora rakatokwana vanatopinda zvika ndakuudza kuti bhazi nderangu rinomira ende hakuna kwarienda zveshuwa bhazi rakamira vandapinda mumota ndobva ndandobata bhazi ndototukwa nevanhu paya ndikati ndine problem zvikanzi problem inoya ndiyei hapana akaziva kuti problem ndaitaura ndechi ndobva ndapinda mubhazi vano ndobva ndazvigara hangu ndobva ndayosvika ndasvika muharare ndasvika naye muharare kwaya kwasviba ndikati ndichaenda kubhindura kwamadzibaba harichaiti kwasviba nekuda kwenguva regai tipinde mubhindura mazosvika kuno kubhindura apa tinotenda nenhoroondo yamatipa iri kuenda ichitiratidza kuti zvechokwadi mwana wamai venyu ane zviri kumuvhiringa zvikuru sei panyaya yekurasika kwepfungwa nenaresheni yese yamuri kuita imi mazosvika pano pabhindura masangana namadzibaba aPetros atitangirei pekuti tsananguro dzakasikoti chii? Tsananguro vachitaura madzibaba aPetros vakataura kuti nhau yenyu waita mwana mudiki kuti ndikuudze kuti ndakangosvika ndirini nemunina wangu nemwana wake zvikanzi nawo waita mwana mudiki kuti ndikuudze chimiro chiri pamwana uyu nezvoda kuti zviri pamwana zvoda vabereki varidzi vemwana ndovanda vachida kana kuti pakaita apo kana vanhu vechirume vana mukoma vanomirira mwana uyu kuti ndinyatsokuudza tsananguro dzemwana saka ndichakurerutsira tsananguro kuti zvisakuremera kana kuti iwo wacho zvisazokupa kufunga kwakanyanya asi kukubatsira nichakubatsira dambudziko remwana wako richadi remwana wamai ako richapera mwana wamai akachaita zvari right ndomataurira vakaita tsanangura asi zvinhu zvinoda vakuru kuti vange varipo ndovaudza zvinodiwa kuti zviitwe ndo pakazoya mukoma vatinawo ndo pakazoya mukoma vachibva muharare vachibva kuharare vakauya kuharare vakati ndiri mwana kwababa munini handingamiriri nyaya yendiri ndega pasina wedumbu mako iwowe saka rigadainze mumwe ari kubva kumusha auye andimiririrewo achinzwa nyaya iyi ichigadziriswa kana kuti ichiitwa teita vairi vanotsigirana pakugara kwamaita sofa kuno kubhindura makauya naye muchinetsana mugweru muchinetsana naye munzira imomumo iye zvinezvi maane shanduko yamati maona here kubva kushandirwa kwamakaita namadzibaba aPetros vana mukoma vasati vauya nekusvika izvinezvi vauya? Pari zvinezvi shanduko yandiri kuona ndingati kutaura kwake kuri kuita kwechidzikira anga asingarari chero usiku aigona kutomuka otanga kutotaura nani stop but izvizvi usiku anotorara haatauri nemunhu kusvika kwaedza haana kana chaanotaura kana one honde inozongoya kana kwaedzawo kuti rongedzawo gezi tende patoda kuti tende tebvunza kuti totende kupi ndoda kuti tiende kumaofisi kunoperera nyaya dzangu papi chaipo chaipo asati atitaura papi chaipo chaipo adakaenda. Asi makatanga muchizviona kuSouth Africa mukazozviona makuno kubhikita nekubhuira muri kuona pane change here yamungati izvi zvakuratidza kuti Mwari vakamira nesu tiri kuno kubhindura? Change tinotoiwana nekuti pane zvimwe zvinhu zvaanotomboita zvokuti unyatsoti izvezvi pfungwa apa dzadzokedzana zvokuti unototaura naye chinhu zvakatonaka uchitomubvunza iye acho achitokubvunzawo zvokuti unyatsonzoti kubva kwese kubva zvandabva naye South Africa haana umbenge ataura nyaya yemunhu waaishandira ane murungu wake aishandira aimuda zvisingaiti aimupa zvinhu zvake zvese mandiro machira achi akamutaura musoro nikausura zvoro chinzi ndingadai ndakapiwa zvinhu zvese zvanga zviri mumba muyamya kubva kumasofa kumudziye mumba zvese zvaishandiswa asi ndakashayiwa mari yetransport yokuti nditakure zvinhu zvaifanira zvakapiwa inini ndikati munhu uyu akurememba zvinhu izvi kubva zvatabva Joni asati ambozvitaura achitorangarira kana nezita rake achitorangarira nezita rake kuti aitonzi mama Evelyn mukadzi waishandira kana mama Evelyn aifanira akandipa zvinhu property mumba make yese dai ndakawana mari yetransport ndikadai ndakatakura zvinhu izvo zvese ndakazvipiwa asi nekuti ndakashayiwa mari zvinhu zvakabva zvatadza kuya kwandiri asi ndakanzwa mwana wacho achiti zvinhu izvo zvoti katadza kupaiwo sisi wako ndowachatora saka makazopiwa chii pazvinhu zvamama Evelyn ndikati ndakazopiwa chii makabhodzi ndowandakapiwa nemaodrop zvese ndakapiwa zviripi zviri kumba kwangu zvakapiwa inini ndozvandakakwanisawo kutakura pavakashayika bhosi akazvishayika murungu wake saka aitovhunza saka akazovigwa kupi ndikati murungu wake haana kuvigwa akati ndoda kupiswa
dota rake akandorondoraswe paTable Mountain kuCape Town ndo zvandakasiya urongwa huriko mukutomuudzawo ndichitomuudza asi angatiratidza kuti atorememba because anga ane nguva asingazvitauri izvozvo saka zvakatonishamisa kuti arangarira nhau yemurungu wake nekufa kwaakaita nekushayi kwaakaita nezvinhu zvaifanira kuti akapiwa zvakatondishamisawo so kuno kubhindura maane nguva yakadii pari zvino kuno kubhindura ndatova nevhiki rinova ndatorenda kutoshandira rechipiri alright mugerenyi zvakanaka takagara zvakanaka alright dambudziko ringori pakumhanyizana nemusikana wangu chete kuti kana angofunga kuti handei anenge autoti iwo chitogeza titopinda atitika aiwa tinotenda nehurukure pane zvimwe zvamuda kutaura here nsandaenda kune hanzvadzi venyu namadzibaba aPetros zvamuda kuwedzera handina zvandinoda kuwedzera asi ndiri kungoda kungoto kune havo vane matambudziko avo namane matambudziko vari pasiriyasi kuda kubatsirwa nekuda zvinhu zvavo zviite zvakanaka nezvandaona hangu nenguva iyoyi yandagara kuno kubhindura kune zvandaona hangu nemaziso angu zvandiri kuona zviri kuitirwa vamweni vanhu zvekuti neni pandiri hongu ndine dambudziko randinaro randiri kuchemawo kuti dai Mwari vandirangarira asi ndangonzwa baba vachiti rako dambudziko handiriverengi rinopera ne2 minutes saka ndinongotenda kuti vane matambudziko uyai kuna baba Petros mubatsirwe matambudziko enyu apera vasazomirira kunge zvamakamboita zvaizvoti kana zvaasirias ndichazovafonera pepe mandisipaka handauza kuti muya wechine waikumisa here muya wasvita handizivi kuti handakatendera ndatendera kuti aiwa namba dzandapuwa dzawandisa saka dzawandisa baba Petros gandimbesa pasaidi vatsvaga kana kuona zvanyanya kuoma baba ndakambopuwa namba dzenyu chanazofarira pamuza ndichekuti munhu anotsvagwa zvazooma asi achizozvigadzirisa asi kukurumidza zisa zvakomba kwakangonaka sekutaura kwamaita hamunodzi manitaura zita rakazara zita rangu ndeitwa Catherine Nyasha mufundirwa handiti nditete Catherine Nyasha mufundirwa vanga vachititsanangurira dambudziko ravakaona nemwana wamai vavo kusvika vasvike kuno kubhindura haisi nyore kusiya basa rako kuSouth Africa uchinogara kubhoera 3 months uchizobvapo zvekare uchimbodzokera kubhikita uzopedzisira izvozvo wakubhindura masvondo ari kutofamba zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka mhepo dziriko asi mhepo dzine vanodzitonhodza regai chitaure nababa imimi ndimi vamwe vakamirirwa kuti muuye tsananguro dziri kuti zvinobva kupikwa zvinoti kugara nakaona dzevamwe tinenge tichitodzidzawo panyaya yenyu iyoyi kuti matambudziko ari kusangana nawo mumusha umu anokonzerwa nei tsananguro dzakati chii tsanangudzo dziri kungotaura kuti vana vabanyu vanga vakabata-bata saka ndo zvakukonzesa kuti zvinhu zvinetsi saka ndo zvatiri kungomhanidza nazvo kuti pamwe zvingagadziswa kuti zviite zvakanaka handiti right todzoka manje pachange pane change yamaona here pahanzvadzi yenyu handiti pari zvinezvi kana ingave diki kana ingave yakakura nekuti makambomuona asati auya kuno kubhindura handiti ndizvozvo pane change yamaona change yandaona ndaiona zveshuwa pakureketa plus ari kumba aiteta zvokutorova vanhu kutorova achero ana mai chaivo vanga utomuzeza kutomubata kana achiri akatanga zvaanonga atotanga kudai vanga vasikachakwanisi kuchatomukondrola asi ndiri kuona sekuti zvamanje ndiri kunoku ndiri kuona sekuti kachenji kanenge karipo handiti maona chiimi chenji yandaona ngekuti kana kureketa kwakwe kana kunyanya kufamba zvaanga achita ari kumba ndiri kuona sekuti zvinenge zvaaneka kunga chenji kapo handiti muri kutaura chimanyika munoreketa zveshuwa tikuzwa kuti aiwa ndimanhu acho aiwa kureketa tinoreketa toreketa kubhikita kumusha here kana kuti kunotaurwa chimanyika uku kumusha chaiko chako ndikupi makutaura zvakasanganaka pana chikaranga nechimanyika zviri kubatana pa aiwa zviriko nyaya netange kuti ini ndakakurira kumusha kwangu chako kubhikita kumavillage uko kumaresettlement ndokwatinogara asi patakakura tiri takabva tiri ngechekubhohera kuzosvika tizosvika kumaresettlement asi kukura kwangu ndakanyakurira kumavillage alright kubhikita uko alright asi yezvino maakumbabhuya aizve ndiri kutaura
Hatiri kumba kuzwa ishwa. Diko. Ati shungu yenyu ndeyekuti chiine hanzva dzenyu. Shungu yangu ngekutiwo hanzva dzangu angaitawo zvinhu zviri right. Kuite kutiwo awe anoshandirawo musha wakwe nemhuri yakwe. Mhuri yakwe iwo unokuraramawo zvipenyu hurano. Ndozvandaishuwa. Handiti. Chenji yamaona izvezvi muri kufara nayo here? Chenji yandaona ndiri kufara nayo. But desa zvasvikepa darika ipapo. Zvane mazuva kaizvo. Nguva yapo. Nguva yapo zvokuti tikatonzwa nyaya chokubva South Africa kuchingotaura nezvazvo kusvika patari pano. Nguva yareba. Alright. Nguva yareba zvokuti taingoshuwa kuti dai Mwari watitirawo nyasha. Handiti. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Chikonzero tichikubvunzai nekukubvunzisai kudai ndezvokuti kwamabva vanhu vanokuzivai. Kwaaigara South Africa vanhu vanomuziva. Tiri kuitira kuti vaya vanoti madzibaba aPetros vanotora vanhu vogadzira drama voti actor sekunge wakambopenga kana kuti wakaita sei moti hanzva dzenyu yakuita sei. Ndosaka muchiona pamwe muchitaura nhoroondo iyi. Uyezve chechipiri chatinozviita ndechekuti imimi kana muchipupura mega kuti tiri kuona chenji yakasiyana nezvaanga ari pekutanga. Tinotenda Mwari nekuti nyika inofanira kuziva kuti kune vanhu vachiri kukwanisa kubatsira vanhu vanenge vasangana nematambudziko vachiwana zambuko. Mashoko enyu ekupedzisira nzandaenda kuna madzibaba aPetros panyaya iyoyi. Ni mashoko anga ekupedzisira ngekungoti madzibaba aPetros zvavari kuita kushandira mukunda wangu ndikonase kuti zvinenge zvine Mwari mukati. Ede varamba vakadaro kuitira kuti zvirambe zvichisununguka. Ndozvandinosuwa izvozvo. Zita rakazara ndiani? Zita rangu ndinonzi Fakasi Nyasha. Fakasi Nyasha. Kana kuti mufundirwa isenemu Nyasha kana mufundirwa masenemu ese iwawo. Nyasha mufundirwa masenemu. Inonzi Fakasi. Alright. Aiwa tinotenda mukoma Fakasi. Ini ndikubva naso futi ndakunzi Nyasha mufundirwa ndamwana wokumba kwenyu. Bhaibheri rinoti chema nevanochema kugofara nevandaze. Saka tatesi. Tiri tesi. Aiwa zvinotendwa. Handitika. Chinhu chakangonakawo chinosungura munhu wese. Handitika. Aiwa tiri kudaro nekuti tiri tese pakuti phone number iri kuzosvika pakuzotsvaka baba Petros yakanga yaonekwa paSlime Media TV papa nemunhu akazoti endei kune vava. Saka tiri kuti aiwa tiri tese. Handitika. Plus ukashandidzana nevanhu vakawanda unogona kuraramawo zvakatonaka. Handitika. Saka isi totozvitendawo nevakatopawo mafoni namba kuti taurai nemurume uyu zvinogona kukubatsirai. Tinotenda baba wangu. Aiwa regai ndichitaura madzibaba aPetros. Tiri kufamba navo ndiwo baba vemusha vakamirirwa. Regai tichinzwa kuti zvavakazouya chii chakazoitika. Titaura madzibaba aPetros. Ndimi madzibaba aPetros vachiri vari kutaura naNyasha mufundirwa. Ndini chokwadi. Hamuchasvika kababa munofoira test. Aiwa ndinofana kuseka nekuti kuseka kwacho ndichiri kugona. Aiwa tinotenda izvi kunyanya Mwari kana achititendera kuti tiwane nguva yekuseka. Izvo tiri kuseka zvedu tiri kufara nekuda kwebasa riri kuitwa naMwari. Zvinounza mufaro nokuti kana munhu asinganzwe zvakanaka zvinotisuwisa kunyange nesuwo tese. Mhuri yakauya sekuuya kwataura mweya kuti ngaiuye. Vauya ana baba makazoita sei pamwanasikana? Right, ana baba vakauya kuno kuzveshuwa. Vakasvika nezuro china. Ndizvo, nezuro Saturday. Handisi, vakasvika musi weSaturday. Vachibva varara kumasowe. Nezuro ndinovimba kuti mukoma mukuru akazokasika kudzokera nenyaya yebasa. Isusu tichibva tasara nababa vanga muchitaura navava nehanzvadzi dzacho. Inini ndaizama nepandinokwanisa kutsvaga nyaya kuna Mwari kuti vanhu ava chiri kumbovanetsa chii. Saka ndakazoona kuti no baba vanhu ava vane kuromba kwavakaita. Ndo nyaya yekutanga. Nyaya yechipiri ndakaona kuti pane dzimwe mhosva dzakaitwa mumusha dzine chekuita nengozi. Saka izvezvi ndine rwendo rwandakashedza mukoma wevava. Atori mupostori anenge anamatira munombindura ndakamuti anouya kuno nokuti ndiye mumwe wacho ana baba vakaromba futi nokuti varume ava vakaromba itu vakaromba mukoma nemunin'ina vakaenda kun'anga 1 yakavapa mushonga. Yeti zvinhu zviri kupengesa mwana uyu zvinhu zvakuda kubhadharwa makore azvakararama bwe zvinhu zvakashava mombe zvakashava zvinhu zvakawanda zvakachengeta vana ivo vana vanga muchitaura nava vakarerwa nemari yechikwambo.
Yes, saka inini ndikuda kuenda kunotaura nababa wacho kumusha kwavo. Toperekedzana kuenda pang'anga. Vondoudzwa zvinodiwa neng'anga yavo iyoyo kwavakatora mushonga. Saka nyaya yedu inofanira kupera taenda pane point yekwakatorwa mushonga parutu. Yes, asi chatichakwanisa kuita panapa kudzikamisa munhu zvokuti kana takazokuratidzai pamberi apo kuti ndiye munhu yanga achipenga muchamuramba. Chinhu chandichamisa kuseni kunoku nezotakamutira mutero avaripo. Ndakachita kuti vazive kandi kuona kuti no, kurapa munhu nekumuprofita zvinhu tu zvakasiyana. Because ndikaprofita munhu ndikasamurapa inini achienda nedambudziko haana kupona, ndamupa tsananguro. Chinozonzi hapana zambuko, inyaya yekuti uri kumupa tsananguro dzechokwadi. Sikireti iripo ndeyekuti munhu azopona here abatsirwa wacho. Ndizvozvo. Saka mukoma ava vauya kuno ndakavaitira muteuro nezuro varipo. Ivo nemukoma wavo akazodzokera. Nhasi ndashamisika kuseni kunoku munhu ndatombombloka kaparodhi papassage so tichidarikana ndichida kunyatsonota dziri mwere nokuti anga atanga kunditi kuseni mamuka sei. Kubva pavauya kumba is first time yangu nhasi kunditi mamuka sei. Saka ndazoda kunyatsona kuti zvaari kunditi mamuka sei ari kuziva here zvaari kutaura. Ndichibva ndamira parodhi achibva kubathroom. Zvakanzi andokumbirawo kupinda ibva achiora muzura. Achibva apinda mumba ndokutanga kutsvaira mumba ndiye atokorobha mukicheni matodyira vanhu chikafu nhasi. Saka inini handega ndanzwa mumwe mufaro wekuti inini ndiri kufara because ndinoziva dambudziko rekupenga kwemunhu. Munhu akupengesa haanambosiyana nemunhu akuuraya. Kufa kwese watorerwa zvese. Watorerwa zvese because hauchaziva zvekuita. Ende munhu yakauya kunoku achingofamba achingopopota achingotuka achidii zvakawanda zvaiitika. Asi panapa ndiri kutenda Mwari nokuti ari kukwanisa kurara pamwe pacho zvazve apo neapo kuti unotodza kuti yezvinhu zvaakuvhurika wonyararako. Asi nguva zhinji anenge akanyarara pamwe pacho anotobvunza vanhu zvinhu zvine musoro akutoitawo nyaya nevamwe vanhu kumba uko. Asi zvinhu zvine makore zvine vaprofiti nevamwe vaitovimbwawo navo zvisingarevi kuti ndiri kuvashora because mumwe nemumwe ane chake chaanogona. Iri basa rangu iri rekudzorera vanhu njere dzavakadirwa. Basa rekudzorera njere nekupa vanhu mabasa nekukomborera ibasa rangu rekutosunungura kana takatosvika pane vanhu vari kunzi vari kunetsana. Nokuti nevamwe vanhu vanogona kupomerana mumamisha umu. Mukoma silai muri muroyi imi motobomerwa uroyi baba, motovengwa nemusha wese. Pamwe pacho motorambwa nevana, muri kutovengerwa mhosva isiri yenyu. Handiti? Saka nyaya yedu isi ndeyekuzoongorora kuti zvakataurwa izvi ndimi here zveshuwa. Kana muri ndimi tokuti no baba paipai zveshuwa mune mhosva kandi mbuya, paipai mune mhosva kandi mukoma, paipai mune mhosva asingatigadzise izvi murudo tokusiya muchiwirirana nehama dzenyu. Zvimwe chete nezvatichaenda kunoita kukomudharawe vana ava vachagumbuka zvavo asi vakachengetwa vakatokura vakaenda kuzvikoro vakadya mari dzemombe pakashayiwa zvinhu zvakawanda dzimwe dzechimombe dzichiriko kumusha uko dzechikwambo ichi. Saka chaakuda kudzokera kumusha. Handiti? Saka chaakudhimanda zvinhu zvacho nekupengesa vanhu. Munhoroondo yevanhu havapera kufa vanhu vanga muchitaura nava. Dzimba havagare dzimba. Maromba kumusha kwavo vanotosekwa kunzi ifambi. Kupiwa dzimwe mhosva dzausina. Saka inini nenyaya yekunzwa tsitsi ndiri kutoenda kumusha ikoko kunoita basa. Yes. Tinotenda netsanangudzo dzamuri kutipa. Saka ipapa tanzwa kuti muchaenda musikana uyu tiri kutarisira kuti achapora here akadzokera kubasa kusvika kupa kunatso. Achatodzokera kumba kwavo achitaura zvinhu zvine musoro. Asi hatikwanise kumuti iye aende kumba ari ega. Nekuda kwokuti kumba kwacho ndokune hondo dziri kupengesa mwana asi kubasa achadzokera. Ndiri kukuvimbisai kudaro. Yes. Ende ndiri kukuvimbisai ndakasimba. Isusu veSly Media TV 2030 tine tichipo. 2050 kana 2060 ndinenge ndiriko. Navamunangagwa futi vanenge varipo. Saka tichazobatana tichidzoka zvekare patestimony yemwanasikana uyu. Tione patinenge tasvitswa naMwari. Shuviro yedu tese ndeyekuti simba raMwari rirambe richioneka. Izvezvi patiri kutaura apa ndichauya nemumwe mukomana ari kwaMutare, ndandiri kumba kwake kwaMutare. Ndakatonoita basa kumba kwake right. Akandiona paSly Media ipapo. Ndakamutaiwa munhu aro nembama ari parefu baba tsananguro takupai chiuya ikuno tikuponesei. Yes.
saka right makabva ikoko Hatina akupupurawo wiki. kuti chi ari kuti right ainzwei musana, makumbo, musoro, muiri wese hapana paaiti apa pari nani ende anga achiti andaneta kutenderera andatenderera nhamo yandina ndeyekusangana nevanhu vaneta kutenderera baba iwo ngavachirega kutenderera kanga vangonanga straight aiwa ipapa vanogona kutiona asi mweya wekutenderera wewe ndofunga vane mhepo yenyungururwi munoiziva nenzi nyungururwi kaikanitendera mvura kakuti asi vese vachatenda apa baba vachauya musangano tovabatsira naika yes tichatomboita charara kachekuti vanhu varege kutenderera kuti mwari vanonga kutombovanamatira kuti mwari vanhu vari kutenderera vaya hatisi kuvaziva nemazita avo asinga vangonanga panamba toita charara toita choto vanhu vobva vangobengenuka vangotanga mafoni ngoti mazibaba Petrus ndanzwa mwari achingoti imi ndimi chapedza dambudziko rangu sezvakaita amai veku-UK tichipedza nyaya yedu nei pana amai vakakufonera imimi vari ku-UK vachiti mwana wangu ari pamadripi ane matambo akaitwa sei vakachema pafoni vachitaura kuti imi ndimi zambuko rangu vakuonai paSly Media TV muchidimbu chii chaitika kuna amai ava uye chii chakazoitika pekupedzera mwana wavo munhu akarwara zvokuti madhokota vanga vapererwa hatizoziva ivo vechirungu ivavo varungu baba vakapererwa akazozvigona ndini varungu vakagumirwa vaive havana mweya vanoshandisa chikoro isusu tinoshandisa mweya mutsvene ndokusiyana kwazvakaita imimi munogona kutondiudza chinhu apa nechikoro apa asi ndogona kutokudza kuti aiwa apa mafoiri apa zvamuri kutaura zvazviite izvi yes zvamapasa imimi hazvo zvinozopaswa nemweya saka varungu vatadza dambudziko remwana uyu akaita makore ari muchipatara inini ndindakazoita muteuro ndiri kuno kuZimbabwe ndakatora vana vacheche nevanhu vakuru ndakavaka munamato ndinovimba kuti nanhasi mwana uyu mupenyu ariko ku-UK ndakatozombotumirwa mavhidhiyo acho baba ndichiona mwana uyu achifamba nechiwoka cheche yes vakanditi zvandishamisa nokuti anga aine chubhu pano pahuro apa neimwe chubhu yanga iri padumbu apa handitika netsono dzanga dzakaiswa musoro nemiri wake wese hapana changa chakanaka changa chiripo asi nenguva pfupi ndakatora mukana wekupa nyaya yake kuna mwari vakandinzwa kuchema mwana uyu akapona nanhasi handisati ndasangana navo ndiri kutoshuwawo kuti dai mwari akavatungamira vakauya takamboonana tongosangana mukufara ndoshungu dzangu idzodzo asi vanhu ivava vanhu vava vanozotenda here vanhu ivava mune mazobatsira handidi kuvapomera inini vakanditenda baba handigoni kutaura pachena apa ndakatendwa sei asi ndine mufaro chero vakanzi vaona vandiona futa amai vavo ndiri kuvatenda because vakandiitira chinhu chakanaka baba yes vakatenda kana ndiri kutaura kuti munhu akatenda baba ukaona munhu zvakunzi uyu atenda kana imi ndogona kutokuitira chinhu makatadza kunditenda asi avakatenda kuti ndakatendwa ari kugutsikana yes ukaona munhu akutenda kuti ndakaitirwa ari kugutsikana nebasa kunyange anga ari parefu vari muno muZimbabwe mazibaba Petrus vanga vachitaura kuti uyai kuno netsoka musvike panzvimbo kumasowe kuno kubhindura panjanji kuseri kwedelta asi vari kure vari kuti tinotenda mwari nemunhu akagadzira video call yepawhatsapp vanogona kukubatsirai muri kwamuri ikoko nhasi chaiye ndakanzwa madzibaba Petrus vachiti handina nguva ndifonerei chere nguva baba mashoko enyu ekupedzisira kona vari kuti kukuonai pasi right mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti kana uchida kupona uya upone kana uine dambudziko riserious uya tidi tionane izvezvi ndatsvagirwa imba baba aSly asina kutaurirai kuSouth Africa ndichazoita video nemurume ari kuSouth Africa ndopawa nemadirections muJoburg matova neimba yangu neground hombe hanzi plot yandatsvagirwa ndatotuma vanhu kuti endai munoita sei munoona saka ndichauya pano ndoisa madates South Africa yarangarirwa ndiri kuya ndine muteuro wekrimu ndichirova mamhepo vasina mabasa vasina dzimba vane mabhizinesi akabhuroka ndinenge ndichisimudzira vakatumirwa mweya wezvikwambo noti kune urombe hwekubva nawo kuno kumusha votokwira bhazi kuenda neurombe hwako kuSouth Africa kuti akukwira bhazi kuenda ku-UK kunoita chirombe baba yes unodzoka netrauzi 1 baba nekabhegi nepassport yauda kuexpire pasina chabuda saka basa rangu manje ndiri kukubvisa zimweya iroro kuti ufungewo kuti dzimba dzinovakwa mastenzi anotengwa mota dzinotengwa
uzive futi kuti ndinoda kugara zvakanaka kwete kusiyira vana urombe history yekuti ndakanga ndiri kunze kwenyika wosiyira vana izvozvo aiwa haisi nhaka iyo haisi nhaka baba saka ndoda kuenda muSouth Africa kunobvisa vanhu mamhepo vakakwira bhazi kuenda kuSouth Africa vaine mamhepo aivo vakawanda vanogara vachindifonera saka imushungu yenyu ndeyekuti vadye rifa vachiri vapenyu yes ndotoenda kuSouth Africa ndabva kuSouth Africa kuJoburg ndoda kuzotsvaga imwe nzvimbo futi kuCape Town ndoda kutendera vanhu ivavo padhuze vasiri kutenda vese ndoda kuvaona ndivape kutenda kwavasina saka kana vakandishora zvaizvezvizvi shoko rangu nderekuti handisi kuzombofa ndadini ndavashora ndinotovada nokuti kushora ikoko inyaya yekuti matanda baba matanda anogadzira rwizi munozviziva here saka vanotishora ndivo vanotisimbisa saka ndichaenda pedyo navo wogozokupupurira kuti aiwa munhu uye takamuona idi basa achiri kuita South Africa marangarirwa basa vachiri kuita madzibaba aPetros tanga takaungana panapa nasuno paSly Media imuchitoona tichikurukura matestimony basa ravari kuita muno muZimbabwe nekunze kwenyika vachipuhwa simba iri naMwari waJohane akatuma vanhu vake akavasarudza vatarisa kuona kuti nehana yake munhu anogona kuchengeta tsananguro uye nekunzwa Mwari achitaura nguva ipi zvayo akarara akamira akamuka akasumuka akapfugama Mwari vanenge vachitaura naye vachipuhwa njere dzezambuko redambudziko ripi naripi zvaro sekutaura kwavari kuita kuti hapana chinhu chinonzi chinogona kuti Mwari ndiye muridzi weupenyu uye ndiye anobatsira vanhu. Sitanozovesa tafumane simbi yebasa ndinatatenda mapiri tiri mubhindura kwamadzibaba aPetros. Namba ndo dziri pascreen dzokuti muvabate nhasi chaiye tosangana mune zvimwe zvirongwa.